Simba makuru nokuta kuna simba rakavepo risina kubva kuna Mwari. Iwo aripo akaiswa kuna Mwari. Saka anoramba simba anodzivisa zvakaiswa kuna Mwari. Zvino ivo vanodzivisa vanozvitorera mhosva. Nokuti vabati havachisi unobata basa rakanaka asi rakaipa. Unoda kusatya simba here, ita zvakanaka zvorumbidzwa naro. Nokuti ndiye mushumiri waMwari kwauri kuti akuitire zvakanaka. Asi kana uchiita zvakaipa chitya, nokuti iye haabati munhu pasina, nokuti ndiye mushumiri waMwari, mutsivi wokutsamwa zvakaipa. Chambotauri topinda munyaya dzedu dzakaimba pano. Zvose zvamunoona kuita zvinopfuura zvakanaka kuita zvakanaka. Tinoona muzora tinosangana naro kana tichitonga nyaya ramunofanira kuti munzwisise. Mukuzvikonzera pamwe pacho kuti dambudziko nokusaziva. Mudare muno munhu anotenderwa kubhadhara mari muchana kusvika apedza kubhadhara. Basi pano pamwe pacho pokuti mutadza kubhadhara nekuti tida kuona kuti tinoitwa sei zvekutanga. Saka kana wati urega uchibhadhara uchiona kuti unoitwa sei zvichireva kuti unenge uchizvidza mutemo. Saka chakanaka chinokutumirai zvikonzo. Uyu ni muridzi wavo. Ndozvo zvamunofanira kunge muchiziva izvozvo. Tine mhosva dzatinotonga dzakati wandei apa dzamunokonzera matambudziko imimi vakadzi nevarume. Vakadzi mapfekere nyambo kuita hana kunaka, pfekaiwo zvinhu zvakanaka zvinokupai chimiro. Pano pomwe kupfeka kuti muri kuda varume, kuno umwe kupfeka kuti regai ndimbokuudzai hapana munhu akashata panyika. Mwari akasika vanhu vese akafanana naiye. Paakasika denga nenyika akaona kuti chandasiya panyika munhu ndobva aisa munhu anova anotonga zvinhu zvese panyika. Saka munofanira kuti muzive kuti munhu wese akakodzera panyika anodiwa naMwari kati kupfeka hunhu muridzi wavo. Ndizvo zvamunofanira kuziva. Dambudziko rimwe muinaro vakadzi kuzorowa mafuta izvi wanga waita accident zvironda izvo hazvipori. Vakadzi idai varume chaivo chaivo mazvinzwa, kana imi varume idai vakadzi venyu chaivo chaivo. Ndozvo zvamunofanira kunge muchinzwisisa. Ndipei nyaya dzinotaura namambotoni dzokutanga. Fambisaiwe takapedzera tichiti paipai unobhadharwa renda handii ndiwo kumadziva mai wakabhadhariwa. Mari yako yawakataura kuti wewe iri mukati haisati yapinda namanje mukati. I'm asking you.
kusaka chiita zabata urende pane kuona kukanganisana kukazoiti naadzimai vakuru ndo vakaita sauti sainobhadhara rende pane zvavakazoita asi kupa mimba uchiitisa chete mimba chokwadi kupanzvimbo uchina rudumbura kwere ndiro mwedzi mungani kadhi rako rupiwa kati vanaro ko kadhi wazopiwa rini kadhi rainge ndinaro asi anditsvakabhuka pandinocheka hapana munhu asingaise mari kubhengi anoisa mari kubhengi ichitadza kunika nefoni mari yako yefoni yako ino foni vanai but parikarasika ndichizvinochenga rimwe ndinendaeekisane kura kuti iri rako harisi kusenza raunaro ndiri kushanda ini handinaka foni yacho ndovanayo aiwa iwe paita ukati kadhi rangu harina kuita zvakanaka saka kadhi rangu mangwana ringe raraiti ndiri kunopiwa rini aienga iri nostro nostro iri kupi nostro yacho iri kuna adzimai vakuru ya ndinongoshandisa akaunti chete nostro asi kadhi remaratijesi zvinari madzimai madiki saka nostro haina mari nostro nditsvage munhu anoti kufoni ndononoka pandisana chifoni mbomira taura musikana inini handichabvutisa nemastatement ese ari kutaura nekuti kubva june akanditi kadhi rakabhuloka kadhi rabhuloka kudaro ndiyangainaro ubva yobva risiya kumba chitopa chake chobva chashaikwa kanga kachibatisa panext pasiliri ndofunga kuti patanzwisisa ndikati hapasisina rikatimire chitupa chitsvage chiwaniko uzofurisa chikadhi indi vanangochengeta kadhi risesva zvejuly ndizvozvo svika chitupa chazowanika july august obva auya zvakanzira kunogadzisa chitupa ndakunogadzisa kadhi abuda aenda ndakashamisika munhu akadzoka akadhakwa akanditi ndashandisa ndangobudisa $30 chete mukadhi ndo mari yandabuditsa kuti ndogadzisa zveNostro account kubasa kwedu ndikati hapana chakaipa adzokera musakati vanopa vakawanda vanoroya vakawanda vanopomba vakawanda asi anobatwa achiroya musiyo ndiye muchi muroyi mombwe ndiye takati suwabva pana pagano kubhadharira mari yerendi akaita sei akabhadhara akanditi naenda kubhindura ndasvika akaunti namba ikashota right ikashota akakutaurira kuti kwai ndiri kunokutengera chikafu akakutengera chikafu kwete akandikwereta 2 kg yeshuga nerice ne2 mafuta chete kubva paipai palasi patikatenga ukoti ndozvauchiri kudya chete ndakatozosimuka ndikaenda kwagogo wangu musechina tatonedzana chitatu chachadzoka ndichimuti nditengero upfu akatanga kundikwidzira voisi dzamari ndikumizire mafoni ako ndinonokera ndauda kupedza nyaya ndopandakasimuka tienda kuti ndinogara kwagogo vachakuoda bosi kufuna achitorina mubakana so saka apa una chaunaki ndinochandinacho mimba yako yana mazuva mangani ne 6 months 6 months kunoti pasara 3 months kuti kudhirivhari ndipo mafoni toni ndikumizire kutondamira mafoni yota nomukuru kubasa kwake ndikumbidzire kutona ndakanga ndakunzwira tichitaura ndo zvakanaka chitononzwisisa but uri mbwanyoka wazvinzwa ndikurumidzire uri mafoni kana achinonisa ndipendiite inini ndosaka ndanditaura panyaya mufoni watotadza mafoni ndinoda uyasenzisa nokukurumbidza musona because anosenza panapa 19 ndamuzotokamisa mari mese yakati because inoenda pana kuti zvakanyanya zvakutinonotsa basa kupa mumwe munhu mari zvavanazvo amai guru vako vakadzi vako novava zvakasiyana wakadi wakazodidei zvouya indura nomakore mangani 21
So na next time usaite so unotukani mwana ndoite kuita muzika manje saite so next time because hii haisenze zvakanyanya kuno kuti swika pana mhiripiri pana nani ndiani wakupaki wakamboudza nyaya yako kuti ushungurudzwa nomukomana mupaki macho hautendere kupinda ndakapinda kawani chinomutaurira nhau dzemaresi pandakapiwa deadline ndokandakapinda. Saka imo mupaka hautendere kupinda iye kana asina kutopa mvumo handitendera kutopinda kwacho ndiyakatanga atobatwa kuti ndipinda kana asina kutoti ndipinda asina kuti arani anditendera ndakaketi kwacho ndudze mukomana akurumbidze kuti kunonoka nemakesi nenyaya yetengisa airtime chete basi asi ndofungidzira kuti indoda kuti uende kupinda pati kudambidzwa zvinzwa unombogara ikoko unotaura kuti munhu ari kuchengeta pamba pako akakupapo kugara kuti ndichengetsere ndakumboenda kunobasa kwababa ndakutangira ndopandapova awani adyire muchero wake padhuze dzaramba idzi taura nomukuru wakugati take kuno mumwe atofungidzira kuti dzinoita uno mukadzi wako ari kumba first wife yako ine vana vangani ne 1 plus ari kudumbu 2 okay. Right, tera undwe nyaya ndikutaura panapa mukomana anokusenza mubasa mako unonzi aniwe Fatima unomuziva chuma churu Fatima churu right nyaya yake haisi kufamba zvakanaka ndatendera kuti mukadzi wake waari kusafisawo pamadziva maini apinde mukembe agare naye pamwe chete nomukadzi wake kusvika zvaita zviri straight ndiri muno mudare kubva nhasi mukadzi wake ari kuuya nakizito okuita handova unopinda mukati kuti achengete because amusafisa anopa miri pane 6 months hapana rende hapana kuita sei chake kuenzera chete okay, bye, thank you we unga nomwana unomusiya ukembe